Don't be jealous. Don't be jealous. Don't be jealous. Zvakanaka kuva pano. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. David at one time he says, I was so glad when they said unto me, let us go to the house of the Lord. Hallelujah. Amen. The same joy that David had is the same joy that I believe I had when I was also invited into this place. Hallelujah. Amen. May glory and honor be given unto God. May glory and honor be given unto God. I can feel the vibe. I can feel, hallelujah. Amen. So this is what exactly I'm going to do. The first song that you are going to do is something out of nothing. And when I wrote this song, I was just going through the Bible. I realized kuti mukatarisa kuti Mwari vanhu mhando yevanhu avaisimudzira. Mwari vakanga vasingasimudzire vanhu vaitarisirwa munharaunda, kana kuti vanhu agara vachinzi maybe munhu akadzidza kana kuti akaenda kuchikoro obva asimudzirwa naMwari. Mwari aitarisa the humblest of the people ndo vaisimudzira. Let's look at munhu akaita saDavid. David akanga ari mufudzi wemakwai, but kubva paufudzi wemakwai Mwari ndokubva vamutora ndokubva vamuita mambo. Hallelujah. Ndobva tatarisa munhu akaita saAbraham. Abraham akwegura pamazuva ake, but Mwari ndobva vamutora ndobva vamuita baba vemarudzi. Hallelujah. Esteri nherera, Mwari ndobva vaisimudzira ndobva vamuita mambokadzi. Hallelujah. I need you to play for that song. Ndinokumbirisawo kana muchikwanisawo kutamba, dance with me zvinakidza. Hallelujah. Out of
Unfortunately, but we are going to the next song. The next song, Zindino Baba, is one of the songs, Fadi Wanyamatambi. Hallelujah. If the dancers are there, feel very free to dance for the Lord like never before. No, you're not listening to me. I'm saying if the dancers are there, because in 2018 we're saying we don't want the same problems that we passed through in 2017. If the dancers are there, mutatamba. Jeguti kana mwari ari kumusoro kudenga. Vacha zwa manyukunyuku. Vacha nzwa kudada. Bye.
massive. We talk, we call it a team. We are massive.